16 August ndadzoka zvekare muri yeZimbabwe ndine nyaya ya president weZambia uyo anoitwa akaende Hichilema. Vanhu vakawanda vanga vakatarisira kumuona achipinda kuuya muZimbabwe kuti akwanise kuatenda meetings ese achanga ari kuitika, but nekuda kwezvikonzero zvinozivikanwa naye akabva anyatsodzisenda kuti kuuya kuZimbabwe haasiko. But nhasi ndiri kuona iye azoatenda SADC summit. Hichilema aatenda SADC iri kuitika. So panapa nyaya iri kubuda yakamira yakadai so. The president of Zambia, President Hakainde Hichilema, is the outgoing chairperson of the SADC organ on politics, defense and security cooperation, is participating virtually. Vari kusangana nemusangano uyu vari kuparticipate virtually kureva kuti participation yavo pa SADC summit iyi vachange varipo vachingoita sevamwe vese vangori panzvimbo, asi musiyano chete ndewekuti vanhu vemuZimbabwe vanenge vachiona Hakainde Hichilema pa TV, havasi kukwanisa kuvaona pa ground nekudawo kwezvikonzero zvakasiyana siyana. Pakangofamba nyaya dzakawanda pachinzi Hichilema this security threat, pachingotaurwa makuhwa aingofamba nevanhu veZANU-PF vachitaura zvakasiyana siyana. But iko zvinezvi ndiri kuona kuti situation yachinja. Vanhu vakawanda veZANU-PF vanga vakamirira kumuona achiuya iye muZimbabwe kuzoatenda the SADC summit, but hazvina kuzofamba nepapo. So muri yeZimbabwe chatoda kuita tisati timbopinda munyaya tionesane zvimwe zvinhu zviri kuitika, because pari kupisa. Like this video kuitira kuti ZANU-PF iboikane isheke. Now chinhu chiripo ndiri kuzoona maZimbabweans vari kupikisana nauya anoitwa Nick Mangwana vachiti right, wanzwa Bata is not a dictator saka auye. Mwari kuti tanzwa Bata how, what would that have done for us? Mwari kuti not you guys expected. Iyo ari kuzopindura zvekare Nick ari kuti exactly what we expected. Mumwe ari kuzodzoka ari kutaura kuti why am I raising eyebrows? Remember, Zambia is now a USA ally. Zambia ne USA rugwa nebande, Zimbabwe ne USA azvilinge azvionane, saka ndo pari kuzoningirikana. Mumwe ari kubuda ari kuti that's how it goes when you work overnight to damage the relationship between the two countries. Charamba and Mugwadi were insulting President Day and night. Pakunzi ndo zvazvinoita nekuti makabvira kare muchishungurudzana nemurume muchimutuka masikati nemanheru, but asiri chana one thing chari kupindura imimi chenjeri kwa kurungomwataka. Mumwe ari kuti anosvika kuroiwa neZANU-PF. Remember you killed mwana wasa. Mumwe wari kubuda achitaura kuti ari kutya kuroiwa. Mumwe ari kuti he did very well, you wouldn't be safe in Zim. The way Varakash including senior government officials attack him on daily basis without restraint. Ndo mashoko ari kubuda ari kutaurwa nemumwe. Mumwe ari kubuda ari kuti the war conference have been done virtually. What can be achieved physically that can be done virtually. Naye mukomaniki okay. Mumwe ari kuti manzwa Bata right, chona ichiroya naye mega ikuko vangouya vavava kuti kuda kutambisa resources enyika. Dai vamwe vese vangoita se vangoatenda virtually, vangoshandisa network vachingobudwa pama TV so that umwe nomwe achingoita zvinhu zvake ari kunyika kwake. Ndo imwe nyaya iri kuona iri kubuda panapa. Mumwe ari kunzi HH is a well respected man, he doesn't want to associate himself with mediocre. Pakashata. Mumwe ari kuti well done Mr. President for snubbing the Zambia brutalizing Zimbabweans. Okay, mumwe ari kubuda ari kutaura kuti uyo haana kana basa, tina basa naye. Ndo problem ine vamwe vanhu manje. The thing kuti uyo haana basa, in life ndogara ndakazvitaura hakuna munhu anonzi haana basa, even iwewe une basa. Because mukafunga kuti ningi saka haana basa, ningi kakadai so hapana kwamunosvika, because munhu wese ane basa. I remember there's this brother of mine in the family. He's I think 65 years ikoko ndo makore age yake izvezvi, but anongoti akasvika panzvimbo anobva enda munovhiya mbudzi awe ana basa ngabve panapa, anenge achingodzingwa because of the way anoreasona, the way anotaura zvinhu nenyaya kana kuti nyaya yeurombo hwaanawo and stuff. So akazondibvunza one day much because inini ndinotolerate zvakanyanya kuti munenge nauya pano timboonesana about this whole thing. Munenge vanhu vanyengoti ndandabasa ndichingoningira chii chinenge chinyatsoitika kondonyatsoita sei chinoita kuti ndinovhiiswa mbudzi. And then ndakamudza ndakati it's fine, ona zvinoitika mukuru wangu zvekuti imimi mune basa nekuti chero mukatozononge munhu asina basa panapa
dai musipo ndiana izovhiya mbudzi dzacho because nditori basa ramuri kutoita kutovhiya mbudzi iroro. It's only that imimi hamukwanise kugara pari kurongwa meeting pari kutaurwa zvimwe zvinhu because of the way yamunotaura zvinhu kana the way yamunoningirira zvinhu. That's why muchizongonzi muende kunovhiya henyu mbudzi, but makatoshayikwa panzvimbo imimi hakuna anoita se anovhiya mbudzi. So the problem with these people vanouya vachiclaima kuti ninga ana basa kana daidai nekuti vachinge varwadziwa, nyaya yekuti ivo kumafamilies even kwavanobva vanogona kunge vakatotreatwa vakarerwa vachingonzi havatorina basa futi, saka vakangopindwa nepfungwa yekungoti munhu wese ana basa. Ndo zvandiri kuona panapa zviri kuitika. Saka I don't think kuti zvine musoro is reasonable kuti munhu angadingirika anganzi ana basa. No, hakuna munhu asina basa. Even mimi everyone ane basa, everyone. Mwari kuti aigogara pai mavhila asina kupera in spite roping in 500 more skilled manpower from abroad. Ana mukoma you too playful ichi pakashata. Mavhilas aya aivakwa ndo ari kutaurwa kuti ana kupera, saka aizokwanisa kuzosvika muchimu accommodate pai paizonogara. Mwari kuti he can come when you hate him about elections report. You wished him dead even because of the truth. Mwanza ayo pacho pamaida kuti anhikirikine. Mwari kuti niki ainaro zvadzo legitimacy hapana wangu hapana zvamungaitawo zvenyu but patorina. Okay, mwari kuti you can't be poisoned with polonium this way. Smart move HHR iri nyaya illegitimacy yaya iri kunetsa ndeyekuti this thing SADC inhikirikine it doesn't mean kuti zvinhu zvatova endorsed nekuzara kwazvo, no, but unogona kuitwa chair is for 1 year. It's something chekuti chakangonzi chiri kungopfurawo nepaZimbabwe, it's rotational, but illegitimacy inogona kungoramba iripo because 1 year chingopera kuti ngobva futi pachigaro patoiskomwe muchitobva chitongochinjana zvichitoenda zvakadaro. Saka it's not something chinonyanyisa kushamisira zvacho stereka zvokunzi munhu atova ningirikini. That's why these people vari kunyanyisa kucelebrate because vari kufunga kuti that tag inobva yabva pavari. That's what they're thinking, but they are wrong. Vari kunyeberana ikoko. So mwari kuti kutsigira ZANU-PF kwakaoma shuwa hada. Unoda vanhu vane moyo wakaoma vakaora pfungwa sana mukomaniki pakashata vakomana urunza vakaora pfungwa. Mwari kuti at least he heeded the warning concerned Zimbabweans gave him. There will be more summits and he has managed to steer clear of the Zambian demon and his dogs of war terrorizing Zimbabweans. Here he lives to fight another day. Mwari kuti aiwa aitogona kuuya netsoka dai varakasha vasina kumuchikidzira. You see, ndo imwe nyaya iripo. Mwari kuti you guys wanted Hichilema to come more than any one of those president so that you can go around bragging about your legitimate nightmare. He can't come to a country which is an illegitimate president. Ngwarunzi maida kuzofamba usiku nesikati. Inyaya iyoyo iri kuramba ichingodzokorodzwa. Vanhu vari kuramba vachingotsimbiridzira that nyaya iyoyo. It's something chekuti vanhu paka vanhu vane ronda vanyazoti panapa mana takangozokonzi munhu atopinda ndiye akutopa chigaro. Saka vari kuti vakaona kuti uya akaregedza kuuya anobva kuti fine tine weduwo at least ari kukwanisa kuenderana nezvatiri kufunga isusu. Saka imimi dai auya maikwanisa kuzotanga kuzotiprova wrong. Saka ticharamba tichikuprova wrong. Ndo nyaya iri panapa. Mwari kuti HH couldn't come and hand over Tanzania physically. He couldn't come next door present SADC election observer mission reports to the full summit. Tell ED that the ZEC run elections did not meet SADC guidelines and expectations. Blaz Igbara uyu. Alright. Mwari kubelieve what Hichilema Gwara. Mwari kuti so should we have all those other presidents stay at home, do the discussions virtually and save their economies by saving the little they have and depend on the same USA West for food aid like this elevate for nothing. Chakwera yobona pakutobatanzirwa chakwera ukutoti network ikanetsa munyika make anombanya kuti chero virtual iyo chero asingadi kuya muzvimbango notoenda kuAmerica ne100 vanhu vake votanga kutoita zvinhu zvavo virtually. Ndo nyaya iri kutaura kunzi mamwe mapresident avanofanira kutodzidzawo futi kune nyaya this Hichilema guy kuti kana zvinhu zviri pasi munyika mako azvibatsire kuda kunofadza vanhu mako munyika zvisina kubalansa. Saka it's better kuti utoseva maresources ako ubva ngoatenda zvinhu zvako virtually because wakangofanana nemunhu ari paground. Participation yochaita neparticipation iri kuitwa nemunhu ari paground imwe chete zvakangofanana. Network dzangu vari ngoshandisawo mastarlink iwaya. Saka hapana chekunzi network ingambonetsa. Zvine zvakangofanana but unongo watoseva mari yenyika. Mwari kuti you will never step in Zimbabwe because of your toxicity.
the war organization is dead. It's a mess. Because he's scared for his life. If he attends in person, now he spin that right. You have to respect such principled leadership. You thirst for his validation so much, right? Saka vanhu veZimbabwe manje vakushitaura kuti imimi chamaona ichi chinonzi chimoto manzwa bata iyo varombotisha no isusu atinoomborwadziwa but nyaya yekuti chinchichi hapana zvakangofanana anenge atongoatenda umwe ari kuti yes, why must he attend nonsense instead of attending to important things that benefit his country? Unlike you, master can be there opening toilets. Shame ndo nyaya imwe yokunetsa panapa. It's better kuti nguwa yese yakuti munenge muchiwa muchiningirikana iye atongoona kuti it's fine, it's better kuti ndimuzotore meeting inotanga nguwa dzakati yobayaronga nguwa dzakati. It's not like kuti ndo mandapedza mazuva ndiri kunyika yavamwe vanhu, so that mamwe maduties zvimwe zvinhuwo kana mamwe macontracts dzimwe tsamba nemamwe messages emunyika make anenge achingokondinya kurana ari paground. Ndo nyaya imwe inenge iripo. Saka parikunzi dai vamwe venyu vachitotraya kutoita izvozvo kwete kuti pangonzi paitwa chakati vachinotambisa mari. Ndo nyaya imwe iri kuitika. Ende mumwe ari kubudo ari kuti why are you making noise about this? Anything changing in Zim? Nope, it remains a dictatorship while Zambia is moving on with democracy and removing elements of espionage used by Zimbabwean government. Because Zimbabwe is a security threat to everyone. I don't know kuti Zimbabwe has a security threat papi nyaya dzekurotomoka dzevanhu. You know, every time panotaurwa zvinhu pangava pachinchi vanhu vane zvakawanda zvavanotanga kungotaura. Umwe ari kuti you wanted to poison him manje we will sort you out mese, better cook your own tea. We have our people operating amongst you. Mbgadza vanhu mawan pakashata. Umwe ari kuti but Mnangagwa, where exactly in the whole world have you seen a president who doesn't understand how diplomacy is all about? Your sabuko ari kutumira tumapopi to attack another bulldog pa next door. What do you expect? Nyika in a direction ere shame pakashata. You know, vamwe ari kunanganisa nyaya kuti kuna Mnangagwa kuti iwewe why is it uchisiya zvinhu zvakadai so vanhu vako vachienda vachinoataka munhu onzo kwambozviona kupi izvozvo nyika dzese kuti iwe unongosiya vanhu vako vachingonoataka munhu pa next door iwe wakatarisa mwari kuti and you all embarrassed to be destroying such an important relationship between Zambia and Zim because of stupidity. Mwari kuti he is not foolish like you. Mwari kuti you are very due government advisor. This is what all the monkeys should have done. Think big and have the people in mind. Anzingadzi kakati zvese munotanga kusa vanhu mufana kutanga kusa vanhu kuti kutanga kuti mungotanga kungozviitira mimi ino nyaya iyo inogara chinetsa kuti hapana unongoziva kuti munhu anongoziva kuti inini nemhuri yangu nochinja amana ngati fly first class 11,000 per hour vopinda vakutoenda vachitongoyenda nyika dzisina kana ngirikeni. Ndo imwe nyaya yekutaura panapo ngori kuti handiti ndiwo unenge uri busy kutumira kuti president wenyika yakati auya udza vanhu chokwadi kuti president wekuZambia haasi kuuya kwete kuda kuisa shuga pakadirwa munyu wakawanda kare. Ndo nyaya iripo. Ndo nyaya yacho iyoyo pakunzi nyasodza vanhu chokwadi kuti haasi kuita haasi kuuya and it's true ari kuatenda virtually pa screen vanenge vachimuona pa TV ivo vachiita zvinhu zvavo vari kuMount Upton. It's like what they were saying kuti yeah it's better for puppet president kuti aregedze kuuya achinchi parliament medu. Fine, abva aregedza kuuya vakuchimuona pa TV. I don't know kuti ndiani anenge akurema manje papa kuti mwari kuonekwa pa TV. Mwari kuti this is all about the Mnangagwa charambas and who are tarnishing the image of ZANU. I don't know why President ED is not seeking the damage you other guys are doing. Mwari kuti HH doesn't join illegitimacy conference. Pakashata, what a useless man. If the country has decided not to work with the dictators, you cannot force them because SADC is not important thing that you can rely on. Its SADC leaders are useless. Pakashata. You know, ndo imwe nyaya ndakambonzwa kadzimwe nyika ndakambonzwa kuti imwe nyaya dzimwe nyika zichita aisusu is better kuti ngosiyana nechinhu ichi
sadaki tongosiyana nacho toita zveupenyu hwedu tega than kuzwira tichinyangadzwa tichiitirwa noise this that ndo imwe nyaya iripo because nyaya iripo ndekuti vanhu vaukama wakabatanidzwa vobva vaita force vari vese vakadaro but the way inenge ichiiti zvoitwa zvimwe haisi kuzofadza vamwe because vamwe vacho mabhulika vanenge vangojera kungobhula for example iwo mwana wako komenisa pachikoro ukaona ari kubhuliwa day and night obviously unongopedzera ngomutransfer kuti aiwa ina ndingasafe because of kune vamwe vasina kunyatsourayirwa mushe saka ndakungobuda ndobva ndangoenda nemwana wangu mwari kuti I think you are the only among many PF supporters here with still some decent the likes of Donza Musoro. One cannot think he speak for government, no respect at all. It's all about selling out. Zim was engaging other nations. That's not selling. This chap so toxic. Pakashata mwari kuti apa chakavhara border DRC to force DRC to send its minerals through their greater enemy Rwanda. Ibenzu pane nyaya yekunzi Hichilema nditandiyani border ne DRC ndo imwe nyaya kupopotwa kuna vanhu kunzi akavhara border iro. Aya panapa tatongofunga aya panapa tavhara panapa atikunzwanana saka vakushandisa border vachienda nekurwanda. Dzinenge dzichingoitika but isusu hatikwanisa kupindira nyaya dzekunyika kwawo. Isusu tirongofokasa nekuti hasati auya because vanhu vakawanda muZimbabwe vanga vari kumuda because they believe kuti iye since akakwanisa kumira nemaZimbabweans. I mean panyaya painzi vanhu mapresident vaibuda vachicongratulate ED paipai iye haana kubuda achicongratulate ED. So nyaya iri iyoyo yokunzi haana kukongratulate manje ndo nyaya yakanetsa vanhu vakawanda kuti alright haana kukongratulate. Saka vamwe vakati aiwa anopenga anodididi, vamwe vakati aiwa ari kuside kwedu isusu because haanga kukongratulate zvinhu zvisiri chazvo ende futi iye inonzi CM report yakaitwa naMunevas Mumba akabva neikoko maSADC observer mission inenge ikalidwa naMumba ndiye kusvika ndobva ati aizva zvinobuda mumushe. Saka kubva ipapo manje vanhu vese vangomira vachingoti naHichilema mwari kuti he is not a dictator before muite mushe kuZANU-PF ikoko jamwanda you didn't create human beings manzwaka okay mwari kuti he is an isolated man, this one a shameless American puppet. The good thing is Harare is exposing the idiots that to the whole of Africa when Zambians can see how Zambia is being used against liberation movement. Avamwone pfungwa idzo uona ndonya dzavo manje ndo zvavatori vanotanga kuda kuataka munhu mangwana kuzobuda futi vakunzwisisa ningana kuuya voitanga vaitira utsinye but ivo varivo vanotanga musindo ndo panenge pane nyaya dzimwe dzinenge chimurika but anyway muri Zimbabwe ndo nyaya yacho iripo iri kutaurika panapa vanhu vari kusvotesa ZANU-PF zvisingaite because of Hichilema haana kuuya vanzi vari kumuonera paTV ndo nyaya iri paground iko zvingezvi ameno munoionawo sei nyaya guys ndangoti ndingopfura nepanapa tichingoonesana nemi so kana uchingotanga kusvika panapa first time yako ndakachikokumbirisawo kuti ugare wasubscriber but the most important thing like this video kuitira kuti vaboyikane kusvika vasheka.